Mangwanani akanaka tinokugamuchirai kose kwamungava muri kuma-TV mana enyika. Tadzoka zvekare nechimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda muma-confessions edu emuzuva ranhasi. Anzi elo mukomanashi, inini ndinodawo kureurura kuti about 5 years ago ndakatukana neimwe shamwari yangu, asi takazotanga kushamwaridzana zvekare, but mumwoyo mangu ndakangoramba ndiine grudge. So ndakazoenda pane vamwe vanhu venguo tsvuku ndikabva ndanzi ndiuye nemari yeshamwari yangu. So nguva yacho taiita zvekuenda kumesina tichinohodha. So nerimwe zuva ndakati tiri kumesina ndikabva ndakumbira shamwari yangu 20 rands ndichiti ndinoda kunotenga chekudya. Ndakamuti mari yangu yainge yakabatana, so ndaisada kuti izoita separated. So iye akandipa 20 rand iya, ndikabva ndanopinda muspa ndikatenga chikafu nemari yangu. After that ndikabva ndapinda mutoilet ndikabva ndaviga 20 rand yake iri payo yoga. Takazopedzisa hedu kuhodha tikazodzokera hedu kuHarare tikatanga kutengesa zvinhu zvedu. Then 20 rand yake iya ndakazoenda nayo kune vanhu venguo tsvuku vakabva vagadzira mari iya. Ndikadzoka nemari iya kushamwari yangu ndikamupa mari yake. From there on flea market yake yakabva yangobroka. Even mastands ataitenga iye akabva atadza kupedzisa kubhadhara stand yake. Inini ndakazotosvika pakuvaka imba yangu. Then shamwari yangu iyi akazoshaya mushure mekunge abatwa chirwere cheshuga. I know kuti sometimes sevanhu tinokwanisa kuita zvinhu mukutsamwa. So kureurura uku kwandaita ndinovimba kuti ndichakwanisa kuregererwa naMwari, because so far I have tried kutoendesa mwana weshamwari yangu iyi kuchikoro as a way yekuti sorry. Please mukomanashi kana maposta notify me ndikwanise kuzoteverera mucomment section. Ndiyo yanga iri secret yaHaidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Anzi Elonashi, inini ndazosvika pakupererwa neupenyu. The only plan yandava kufunga ndeyekungoti ndichingouraya munhu. The reason why ndadaro it's because mukadzi wandiri kudanana naye achekeresa upenyu hwangu. So inini nemukadzi uyu takati tichitanga kudanana takanotestwa, asi hatina kutestwa tose the same day. Inini ndakanotestwa kwangu, then iye akabva anotestwa ropa kwakewo, but paakazonditumira results ake paWhatsApp ndakamboita kasuspect because results ake ainge asiri very clear, but sezvo results awa airagidza kuti ainge ari negative, takabva tatanga kusangana pabonde pasina kana dziviriro. So this Friday mukadzi uyu akabva auya kumba kwangu, then the whole weekend taingova hedu tiri mumachira nekuda kwekuti kunze kwainaya. So nezuro masikati takati tichita hedu chikudo, then mujaketi make makabva madonha mapirits 3. So inini ndakangoita semunhu ainge asina kana basa nazvo, asi ndakangobata zita rainge rakanyorwa pamapirits awa. So ndabva ndabvunza umwe munhu, then iye abva ndiudza kuti mapirits awa ndeevanhu vari paHIV medication. So far ndangobuda mumba because ndiri kunzwa kutsva nenhau yestress. I really need words of advice pasituation iyi yandasangana nayo. Please notify me kana maposta nyaya yangu. Ndiyo yanga iri nyaya yaHaidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Anzi Elonashi, please post for me as Haidi. Inini I am a girl ane makore 29. Ndauyawo pano nesecret yangu. Secret yangu yakamira seizvi. Inini ndasvitsa makore 29 still a virgin, and pandiri andizive chinonzi munhurume. Chikonzero kusiri kudzikama mukomanashi, but kutonyara nezvandiri. Zvimwe zvese ndiri bo, everything is okay, I am beautiful. Zvekutoti vanhu vazhinji zvinotovanetsa kuti why at 29 years ndichingori musikana and still rejecting boys. The reason is inini ndine zvinhu zviviri pandiri. Ndine chinhu chemunhukadzi nechemunhurume. Ndichikura ndaingonetsekana kuti why inini ndaiva nezvinhu zviviri but vamwe vose vaingova ne1. Ndakazonyanya kuona kuti I was different from other human beings pandakaenda kuboarding school uko kwataigeza takawanda. Inini I made sure kuti it's either ndini ndaitangira munhu wose kugeza kana kuti ndini ndaizopedzisira kugeza, because ndaisada kuonekwa
zvandiri, and ndakatosvika pakupedza chikoro pasina kana aiziva zvandiri. Now ndiri kutambudzika kuti ndichazoroorwawo here uye ndichakwanisa here kuzowana murume anokwanisa kuzvitambira, ende ndichakwanisawo here kuzoitawo vana nesituation yangu iyi. Uyezve ndiri munhu ari kutya nekusvoda kubudira vakomana pachena kuti izvi ndizvo zvandiri. Saka ndongoti wese anenge andipfimba ndinobva ndangomuramba, chero inini mumwoyo ndichinzwa kuti uyu munhu ndiri kutomudawo. Please my cousins, help me, dambudziko iri randishungurudza veduwe. Ndiyo yanga iri nyaya yaID, nyaya inonzwisa tsitsi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Elonashi, please post for me as ID. Inini ndiri murume ane makore 56, a respected man from the areas yekuhwedza. I married a younger woman, iko zvino ava kuma-30s. My wife doesn't even know how to cook, nor does she even know how to clean. Mukadzi uyu, she is not clean at all. Zvekutoti unoshamisika kuti munhu uyu ari kuma-30 years here. Pandakatora mukadzi uyu, at first I did not notice kuti iye kana ndiri kubasa, she will go to her mother's place and they will cook for her, then she will bring back the food and serve me sekunge ndiye anenge abika. Then later on I realized kuti mukadzi uyu haagone kubika kana kuwacha. So when I started to ask her kuti kochi chiri kumboitika, then iye akabanduudza kuti inini naye we have equal rights. I was so flabbergasted paakandiudza kuti kana ndichida I can also cook or wash. The matter has now gotten out of hand because sometimes she goes out to party, then she comes home late at night. Apa anenge akadhakwa achiita noise zvekuti vanhu vanotanga kudongorera nepama window. I can't even control her. I really feel embarrassed nekuda kwekuti ndiri munhu who was of upright standing in the community. I am now living the worst nightmare of my life. Chinondirwadza ndechekuti inini nemukadzi wangu wekutanga patakadhivorsa ndakaita wekudzingirira chaiye musi wandakamudzinga pamba pedu because ndaida kuti uyu mukadzi wangu wechidiki akwanise kutanga kugara pamba pangu. But now in the community I feel like an embarrassment nekuti munhu wese anongoti ndizvo zvinoitika kana ukaroora munhu who is young enough to be your daughter. Ndiyo nyaya yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda paconfession yedu inotevera. Hanzi Elo Mukomanashi, please post for me as Haidi. Inini ndiri musikana ane makore 27. Nyaya yangu nde iyi. Baba vedu vakashaya tichiri vadiki, then tikabva tarerwa naamai chete vari vega without the help of any of our relatives. Mumba medu inini I am the first born. Kumashure kwangu kune 2 girls and 1 boy. Inini ndiri munhu akadzidza neshungu akapasa nekuda kwekuona nhamo yaiva pamba pedu. Ndakatoenda kupoli ndikaitawo teaching, then ndikagraduata. Now ndava kuticha pane imwe private school muHarare. So pane secret yangu ndepekuti inini Mukomanashi ndakarerwa nemari yechipfambi kuti ndikure kusvika pandiri pano. Amai vangu vaitoenda kunojaivha kumabhawa. Zvandaiona nekuziva ndizvo zvakandipa shungu yekudzidza. Dambudziko randipa kuti ndinyore nderekuti pandakatangawo kushanda ndakabva ndatanga kuchinjawo life yefamily yedu. Tavawo vanhu vari pari nani sezvo muchingoziva mamiriro akaita nyika yedu, but inini ndiri kuedza. Ndakambozama kutaura naamai vangu kuti chiregai zvekuenda kumabhawa since inini ndava kukwanisa kukuchengetai imimi nevaning'ina vangu, but amai vangu vanoragidza kuti bhawa nechipfambi zvatovapinda munyama, havachakwanisi kuzvirega. Zvino inini ndava kudawo kuroorwa, but ndinonyara nezvinoitwa naamai vangu. So mukomana wandiri kudanana naye ndafunga kuti ndingomunyepera kuti ava havasi amai vangu. Ndafunga kuti ndimuudze kuti inini ndakangoita zvekunhongwa ndichiri kacheche, then ndikabva ndachengetwa naamai ava nekuti zvavari kuita zvinondishungurudza kuti kana ndikazivisa mukomana wangu kuti ndivo amai vangu, mangwana chinokwanisa kuzova chituko in my whole life. Please help me kuti ndoitawo sei. Ndiyo yanga iri nyaya yaHaidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadii Mukomanashi, please post for me as Haidi. Nyaya yangu yakati rebei.
day asi ndichaisa muchidimbu. Inini ndiri mukadzi ane makore 38 ekuberekwa. Panyaya yangu iyi mukoma handizivi kuti ndingatangira papi chaipo, asi chazondipa shungu kuti ndikwanise kusheya nyaya yangu inhau yekuti ndinonzwa vakawanda vachiuya kuzotaura maconfessions avo, so zvazondipawo shungu kuti ndikwanise kusheya nyaya yanguwo. Ndaikumbirawo kuti kana moposta muvanze chitupa changu nekuti ndine hama dzangu dzinotevera chirongwa chenyu. So inini mukuberekwa kwangu ndakaberekwa tiri vaviri, inini nehanzvadzi yangu, asi umwe neumwe ana baba vake. Saka ndakazoti ndava ne3 years ndakaendeswa kunogara nababa vangu nenhau yekuti amai vangu vakandizvara vachiri mudiki, vaiva nemakore 15. Then pavakandizvara amai vangu vakaramba kuenda pabarika, so inini ndakazokura ndiri mumaoko astep mother. Asi mukomanashi inini ndakakura ndichirarama upenyu hwairwadza. Chinondirwadza ndechekuti kutaura kudai ndatova ne38 years ndakambozamawo kupinda mumba asi mbereko yakaramba. So mumarriage iyi ndakagara kwemakore anokwana iwo kuita 6 asi zvemwana zvakaramba. So murume ainge akandiroora, hapana kana musi umwe zvawo paakambondipa pressure yekuti sei ndisiri kubatira pamuviri. Murume uyu ndakamuwana iye aine mwana wake, asi hama dzake mukomanashi dzaindituka zvekuti ndaishaya kuti ko ndatadzei. Dzimwe nguva ndaiita sekunge ndichanozvisungirira nekuda kwemashoko chaiwo. Ndaitukwa kunzi uri ngomwa, wakangouya pano kuzovhura makumbo nekudya chete, hauna kana production. Zvimwe zvacho mukomanashi hazvitauriki kusvikira ndazosarenda ndega. So mumarriage iyi ndakabuda ndisina kana chii zvacho, ndakangotakura handbag yangu chete. Saka now pava nemakore anokwana iwo kuita 4 since ndasiyana nemurume uyu. Asi this year murume uyu akabva atanga kudzoka achitaura neni achiti ngatidzokerane. Akati iye mwana haana kana basa. So paakaroora murume uyu akagara neumwe mukadzi, vaiita gore mwana. So murume uyu ari kuti mukadzi uyu chidhakwa, kana ava kutanga kunwa doro anongosiya vana iye achienda kubhawa. Then on my side kuti ndidzokerane nemurume uyu ndakaona kunge zvainge zvisina kukodzera. So kwose kwandinofamba zvinonzi dambudziko rangu iri kune ari kurikonzeresa. Saka munhu ari kubatwa kwose kwandinenge ndafamba ndistep mother vangu. So kubva ndichikura, kunyangwe hazvo pamba pedu paiva nemusikana webasa, asi inini zvose ndainzi ndaifanira kuzviitira pachangu. Ndaiti makuseni ndisati ndaenda kuchikoro ndaisuka kuklina mumba, zvekare ndichizodzoka kubva kuchikoro ndaisvikowana basa rakandimirira mumba. So kumba kwedu taikorobha nekobra iya yered. So ndaiti kana ndichikorobha stepmother vangu vaibva vauya pandiri votanga kuti ndinoda kuti ukorobhe mumba kusvikira ndava kukwanisa kuzviona pafloor. Asi ndinoda kutenda Mwari kuti vakakwanisa kundichengeta kusvika ndikure kudai. Asi now ndava kutya kuroorwa nenhau yekuti zvimwe kuda ndingazotukwe panhau yekushaya mwana. Kunyangwe ndikawana munhu anenge ari serious panhau dzekuroorwa, ndinotya zvandakambosangana nazvo kumashure uku. Saka ndanga ndichikumbira hangu rubatsiro nekuti ndava ne38 years pasina kana mwana. Ndava kungoti dai ndakwanisawo kungoita hangu mwana kana umwe chete zvake. Ndatenda kune vose vachakwanisa kundibatsira. Please notify me kana maposta. Ndiyo yanga iri nyaya yaHaidhi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Elonashi, please hide my name. Inini nyaya yangu yakadai. Murume wangu akaenda kuSouth Africa for 1 year, but paakaenda tainge takawirirana kuti akaenda kuSouth Africa akawana basa aifanira kuzonditumira mari, then inini ndobva ndatevera. So iye akazowana basa after 3 months. Pese pandaimuti ndouya here, munhu akatanga kungopa excuses. So inini I am 23 guys, vanhu vaindinyenga zvisingaiti, but ndaingoramba cause inini imba yangu ndaiida, but ndakazosvika pakukundikana ndikabva ndarara neumwe munhu nekuti mafeelings angu ainge anyanya. So kutaura chokwadi inini ndakarara nevanhu vanokwana ivo kuita 3, not kuti vanhu ava ndaivada, but kungoda kurarwa navo chete. So ndaiti kana ndikarara nemunhu ndaibva ndatorambana naye. So pakati papera chinguva murume wangu ndipo paaka
vakazoti ndiuye, but guys, zvandakaita zviri kundidya mwoyo. Kana ndikazvifunga hana yangu inotanga kurova. Kuti ndiudze murume wangu ndinoziva kuti imba yangu inobva yaparara. Apa it was my first time cheating on my husband, but murume wangu ndinomuda kutaura chokwadi, but mumwoyo handisisina kana rugare. That was my confession. Ndinokumbirawo kuti muzondinotifya kana maposta nditeverere mucomment section. Ndiyo yanga iri nyaya yaHaidhi. Regai tibva tenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Elonashi, please hide my identity. Inini ndinogara ndichingorota ex-boyfriend yangu ichiti inoda kundiroora, asi inini muhope umu ndinenge ndichiramba ndichimuudza kuti aiwa ndine mwana wangu, tsvaka umwe mukadzi. So zvava kuitika ndezvekuti ex-boyfriend yangu painondiudza kuti ndiri kuda kukuroora ndinotanga kutiza. So pandinenge ndichitiza ndinobva ndangosangana naamai vake. Amai vake ava vakafa kudhara. So zvavanoita vanongokaruka vabudikira nemusango. Apa fesi yavo inenge ichityisa. Vobva vatanga kutaura kuti unofanira kuroorwa nemwana wangu. Izvo zvekuti une mwana hazvina kana basa, munofanira kuroorana. So inini muhope ndinenge ndichingoramba ndichivaudza kuti aiwa handidi kuroorwa nemwana wenyu. So ivo vanobva varakidza kuti vatotsamwa. Vobva vatanga kutaura kuti ndichapedzerana newe. Mukomanashi, ndinokumbirawo kuti mundisvitsire nyaya yangu iyi kune vedare. Mundibvunzira kuti hope idzi dzandiri kuramba ndichirota dzingori hope here kana kuti dzitone chirevo. Please notify me kana mazoposta. Ndiyo yanga iri nyaya yaHaidhi. Hanzi ndiri kuramba ndichingorota amai va-ex-boyfriend wangu. Apa hanzi amai ava vakashaya, but kuhope vanenge vakanditsamwira vachiti unofanira kuroorwa nemwana wangu. Saka ari kumbira kuziva kuti dzingori hope here kana kuti pane zvimwe zviri kutoitika. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Elo Mukomanashi, please hide my document. Inini ndiri mukomana ane makore 25 ekuberekwa. Secret yangu yakadai. Mukukura kwangu kwose handina kumbobvira ndaitawo relationship. Anotondidawo hapana. Zvinhu izvi zvinondidya mumwoyo. Kana ndikada kuti ndinyengewo musikana, hameno zvandinofila in my body. Ndinotanga kumerera. Ndinotoita sekunge ndiri munhu akagadzirwa mufunge. Kana paine vanokwanisawo kundibatsirawo, please feel free to share my contact with them. Nekuti ndinokumbirawo rubatsiro. Handichazivi kuti munyama here kana kuti chii. I thank you very much in advance. Ndiyo yanga iri nyaya yaHaidhi. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi Elo Mukomanashi, please send me as Haidhi. Inini ndine nyaya yanguwo inondidyawo moyo siku nesikati. When I was 19 years ndakadanana nomumwe mukomana uyu akabva anditizisa ndikaita mukadzi wake. Akabvisa tsvakirai kuno kumba kwedu. Then after about 2 months I fell pregnant. Fast forward, kwakauya umwe musikana achiti ane mwana wake, ende chokwadi mwana uyu aiva wake nekuti yaiva duplicate chaiyo. Inini ndakabva ndadzokera kumba kwedu nekurwadziwa, ndikabva ndabara mwana wangu mukomana. So mwana uyu ainge akaremara. Murume uyu paakaziva kuti ndainge ndabara mwana mukomana akafara zvisingaiti, akabva atanga kuuya kuzoona mwana. But by the time yaakaziva kuti mwana uyu ainge ane urema, akabva atanga kundimaka. I then went for maintenance. Akangondipa maintenance for some few months, akabva aregedza. Then hanzvadzi yangu ikabva yati musiye akadaro. But nyaya inondirwadza ndiye kuti mwana wangu haana kana kumbobvira aenjoya father's love. Mwana uyu iye anototi baba vake ndibrother vangu vanova vakazoshaika. Saka kumurume uyu Mukomanashi, inini ndiruda kungoti Mwari vachakutonga nezvese zvawakandiitira. Ndiyo yanga iri nyaya yaHaidhi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hello Mukomanashi, makadei. Inini ndiri mai vane 37 years. Ndine vana 5. Ndaitawo dambudziko mukati meupenyu hwangu. Dambudziko riri mukati meupenyu hwangu rakatanga 2011. Murume kusashanda mubedroom. Zvichingoita on off. Sevanhu vanonamata, tikaudzawo vakuru vechechi tikambobatsirwa kunamata. Asi kutanga 2011 kusvika nhasi hapana chachinja. Totombosanganawo nemadreams akasiyana-siyana zvinototyisa. Tichiti pamwe tinamate tiri pamwe chete, asi nekumwe kutaura indanamata ndaneta. Nokuti mubedroom chaimo hapana chinotofamba
kutaura kudai ndandakatomboshanya ndikaita wiki ndadzoka hapana kana kisi kana chii. Saka nekumwe kutaura ndakazotsvaga ushamwari, ndava neshamwari, ndakatsvaga shamwari gore rino muna January. Ndingatoti futi chero kupfimbwa kwacho kunenge kwaitomboti netsei kumashure apo. Samakuzoisa audio rangu ndokumbirawo muchinjenzwe rangu, kunyora nekuverenga kunoti netsei. Tongozonzwawo mugurupu kuti vanoionawo sei. Kubva 2011 zvaingoita on off yacho kana ndisirini tinototanga kutonyengerera kuromenza. Hapana, baba vekwangu vakatopedza kudya tikatopinda mubedroom, nyaya dzavanongoita ndedzebusiness, tobva tatovata. Saka kutobva ipapo nekumwe kutaura pakatombozvarwa mwana wa2013 na2016 ndezvazvo kutongoita like muri kujuma, mimba yobva yatosara. Saka life yacho inoti netsei. Life iri kutonetsa chako chaiko nokuti chero ikoko zvekufasta nekunamata anotobatikana nazvo. Ndini ndichitoenda kumaprayers nevamwe, asi iye munhu akazara mubhizinesi. Kunamata edu tese tinonamata, asi ndinyatsatoona kuti chimiro chiri pamba tinoita like tiri pamwe chete nguva iyoyo tiri mubedroom, tiri pamubhedha, asi kana ukatoedza utoona kuti munhu asina basa nazvo. Saka nzara yanyanya mubedroom. Nangu ndakazowana hangu shamwari yangu, munhu ane mhuri yakewo. Unongoziva kuti pacheseri chako masimba mashoma unotongotiwo apo neapo paweekend kamwe chete kana ruviri muchingobawo muchisangana. Vanondipawo makomenziwo kana ndichiresawo kana ndichidii, tikumbirawo zano kuti toita sei. Kana ari matesti eshuga kana echio sekumadhokota kakamboendwa, asi ndiri kuona kuti pari kushota iye muridzi wenyaya, pari kushota ushamwari nemadhokota neushamwari nemapasta, nokuti madreams mamwe aanotaura ndokumbira rubatsiro. Ndiyo yanga iri confession yabva kuna vahanzvadzi vedu vari kutsvakawo rubatsiro. Vadiwa vateereri, ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Tinongokukurudzirai kuti please like and also share and subscribe to our channel. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.